Cook Beats Productions. Usazvidye moyo panopfurika, usambochema sebukira mufura kaoma iroro. Unobuda iwewe panopfurika. Watoputika waneta iwewe, ukatarisa mativi ose upenyu. Chiri kurwadza neni ndazviona, ichokwadi zviri kuvava. Ndauya neshoko rakanakisisa, nditerere usarase moyo panopfurika. Unobuda chiragambara muna macho, tinorwa hondo nemina macho. Vanopfurika, vanopfurika, iragambara muna macho, tinorwa hondo nemina macho. Vanopfurika, vanopfurika. Uchifamba uri wega, unokaruka misodzi yoerera. Unomboti nai Mwari ndinonamata wani, nai Mwari we chegumi ndinopa wani. Unomboti nai Mwari utsanyandotsanya wani, nditerere udikani sebukira mufura kaoma iroro. Unobuda iwewe ivagambara muna macho, tinorwa hondo nemina macho. Vanopfurika, vanopfurika, ivagambara muna macho, tinorwa hondo nemina macho. Vanopfurika, vanopfurika. vachiziva zvangu kuti panobudika panopfurika, usazvidye moyo.